Right, muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on that notification bell kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Muri Zimbabwe first update yandinayo update iyo yachatunga uyo mwana wapresident vedu venyika yeZimbabwe vakatisiya vachifa vaComrade Robert Gabriel Mugabe. So zvisinei pamba pemukomana uyu anonzi Chatunga pawanikwa ipo pane mutumbi waGarden Boy akapfurwa nepfuti. Mukomana uyu tauro kwatiri kuita zviri kunzi ari muchipatara. So dakusiya muchinzwa vhidhiyo reumwe mukadzi wagadzirawo vhidhiyo iri achizivisa zvizere maererano nenyaya iyi. But usaskipe this video nekuti ndinemwe update yomwe murume musoja ari kubuda achiti pane basa rehondo rekuuraya vanhu, but totambiriswa 2000. Ndaribone first update. Vana veZimbabwe vanoraramira munyika yeSouth Africa vodurura mashoko akawanda pamusoro penyaya yaChatunga mwana waComrade RG Mugabe avo vaiva president wenyika yeZimbabwe. Tinokugamuchirai pano muneni muverengi wenhau Evelyn Nyikadzino apo tinokupakurirai nyaya dziri kutenderera pamasaisai. Munyaya iri kupisa zvikuru nyaya yemwana waComrade RG Mugabe Chatunga uyo ari kupomerwa mhosva yekunzi apfura Garden Boy nepfuti, uye Garden Boy ari kurwara zvakaipisisa asi haasati afa. Mashoko aya haasati ajekeswa kuti chingava chokwadi here, asi paita vanhu vari kutura mashoko avo nemaonero avo pamusoro penyaya iyi. Zvizvarwa zvemuZimbabwe vakabatira hana mumaoko kuburikidza nenyaya iyi vachiti ivo nyaya iyi ingangobatanidzira muZimbabwe wose ari kuraramira munyika yeSouth Africa. Vanhu vari kuti ivo havachina chivimbo nemwanakomana Chatunga sezvo akambenge achipomerwa zvakare mhosva yekuita nezvemadrugs. Takamirira kuti nyaya iyi ijeke. Ticharamba tichingonamatira hama dzedu dziri munyika yeSouth Africa, nyika yeutorwa, avo vanogona kuomeserwa nekuda kwemhosva inenge yaparwa nemunhu mumwe chete ari werudzi rwekwavo. Tichadzoka munguva pfupi inotevera tichikupai zvizere maringe nenyaya iyi kuti ichokwadi here kuti mhosva iyi yakaparwa nemwana waComrade RG Mugabe kana kuti pane zvimwe zvakaitika, sezvo mapurisa ajekesa akati pari zvino mwanakomana angotorwa chete kuti anopindura mibvunzo yaari kufanira kunge achipindura, asi hazvisati zvava pachena kuti ndiye apara mhosva iyi. Next update iyo yemurume uyo abuda kera mastreets esocial media achiti tiri kuhondo kwatiri titopiwa 2000 US dollars pamwedzi, asi tichitanga takapiwa ma25,000. Unorida here basa iri? Much love. Welcome to Donetsk region. Tadzoka komana ndimi yakamboita imwe video yandakazoona yazara paFacebook iri muhospital ndichitaura kuti ndakabva kuZimbabwe what. Saka ndiko zvino ndapora mani, ndadzokera kuBattlefield. Saka ndikunyeperei kunoshandwa. Ndinoda kuuya hatikurambidzi asi ziva kuti imi muchiuya kuhondo hamusi kuenda kunotamba. Saka izvozvo takati kuzviudzwa tichiri kuZimbabwe after tapiwa link nemumwe wakatipo tichibva tauya zvikanzi muri kuuya kuhondo, tikatoti handasvipira because zvaiti ofaiwa zvauchi vaitaura zvinofadza kuti kana mukauya mukaita 1 year muri kuno munowana chii. Saka tichisvika isusu takasvikira kunonzi kuDonetsk region. Donetsk region inzvimbo iri muUkraine but iko zvino yakatorwa neRussia. Tiri muDonetsk region umu takatanga kutrainwa. Tatine vamwe vaizviti tatiri masoja kuZimbabwe chichi zvikanzi aiwa kana matouya kuno munototanga kutrainwa maweapons ekuRussia.
Singe for example kuZimbabwe vaiti taishandisa AK-47 tasvika kuno kuzvanza AK-47 pfuti dzakudhara kwakushanda anonzi AK-74M. Saka iwayo manje ndo atinenge tichitrainwa kushandisa, then nekuzodzidziswa madrone takadzidziswa zvese izvozvo nekuti unorishuta sei. Then tapedza training tese takabva tapiwa mari takapiwa ari marabos ndo mari inoshandiswa kuRussia. Saka vakatipa marabos tichibva tamaconvert kumaita US dollars. Yangu yakasvika $20,000. Then tapiwa mari iyoyo every month vari kutipa $2,000. Anenge ari marabos zvavo, but kwamaconverter inenge iri $2,000. Chikafu vari kutipa zvese zvatinoda, mauniform zvese vari kutipa, but handikunyeperei kuroorwa pfuti sepfuti because inde technology ndo yakanyanya. Madrones iwayo anenge achingondeya mudenga tichimarova tichimadonedza tichimboshandisa inonzi electronic warfare, yekuti drone riri mudenga ukabatidza electronic warfare rinodona risinosvika pauri usina kana kutomborova nepfuti. Raramba kudonedzera neelectronic warfare unobva warova nepfuti yakatogadzirwa madrones. Pane macartridge atinoisa anenge akagadzirwa kuti anorova madrones. Anditi saka task yedu yatakapiwa tichisvika zvakanzi every day tinofanirwa kukavha 2 kilometers yeteritory iri muUkraine tichiitora. Saka so far tambofamba nebhora. Target yegore iri kunzi tinofanirwa kukavha 36 kilometers yeteritori yemuUkraine tofanirwa kunge taitora. Saka so far so good, tiri kufamba nebhora, tiri kukavha ground, but handidi kunyeperei kuti tiri kungotoraiwa pfuti dzinototsva dzichitorira, but now manje indane 3 months kunoko tajaira takutorova pfuti zvakuti dzakutonakidza kutoti vhino vamwe vatinavo vaiti ndandiri muZimbabwe ndiri kupara, ndandiri kukomando, wati vari kutobatsira because ndo anenge ari masini edu vachitoona vachitotudzarawo mana apa munofamba so apa munodai apa munodai, because training yekuZimbabwe vanenge vanga vakanyatsodzidziswa, but vane zvimwewo zvavanolikawo zvenew technologies, but otherwise hazviri kufamba. Saka vanenge vachida kunzwa zvakawanda ndicharamba ndichigadzira mavhidhiyo ndichikugandira pasocial media muone zviri kuitika. Inini mari yandakatopiwa ndokutumira kuZimbabwe ikoko, ndichitotumira mhuri yangu 20,000 yandakatanga kupiwa ndakatotumira mhuri yangu vakatotenga stand netumwewo twakati wakosha. After 1 year takanzi tinotopiwa Russian citizenship. Saka handisi kuti uyai, no, iwo kana uchitya hondo usauya because kuno kuhondo, gara ikoko. Tinoda anenge azvipira kuti anoda zvehondo ngeauye. Imimi musingadi moyo yenyu ichikudza kuti usauya, regedza, because unozouya uzotanga uchema nemi kuti ndimi makatiti uya wati. Saka gara ikoko, tori bofu ikoko kune zvako, but tikurova bhegi vari kutipa taitombofunga kuti pamwe vatipa 20,000 havachatipimwe, but so far ndaane 3 months vachitibhadhara ma2,000 every month. Mari ndichitoendesa kupi? kuZimbabwe. Saka chakukandirai mamwe mavhidhiyo pane mamwe andakatora. Saka ndingoti ndikawana mukana so singe papapa vanhu tiri kutomboti topedza unowatii manje. Saka ndika